Sitalinga basi. Namai. Yalingwa yuti vedare kamutemunetsikazi kuti chivana. Chichingamidza changamidza makomba kusvika pavaita chakumbira vana baba tichireka iri mashure mangu tichirei anamai muchiridza mumba. Kuti kana tichiteerera nyaya tongoteerera munhu achipuhwa mhosva yake kana pane pasina kubvunza unobvunza pakati hapana kubvunza uwana nguva yekupindura nokunzwa kuti zvinoreva kuti zvakati kana kuti une imwe nyaya yekuti unogona kungoramba mhosva iwe mhosva uinayo zvese zviri muvanhu izvozvo saka tofanira kuzvingwarira. Munhu wese muZimbabwe ane kodzero dzake, munhu wese muZimbabwe ane kodzero dzake. Saka tiri kuti munofanira kunzwisisa. Uye vamwe vanhu vanoramba nyaya ivo nyaya vakaita zvinenge zviri izvozvo. Uye tine bumbiro romutemo wenyika weZimbabwe rinoti hakuna muroyi, but ukaenda kuTradtional Act kune muroyi. Zvese zvirimo izvozvo mucustoms yedu. Saka tofanira kunzwisisana. Uye tine kugara kwatinoita novakadzi tichinyepera kuvada tisingavade tichingovashungurudza. Unoita kunge unomunda pane vanhu but kana waikanga wakumba une zvimwe zvinhu zvaunomuita zvinoratidza kuti hauna rudo nomukadzi wako. Unofanira kuda mukadzi wako nenguva dzose dzaunomuda. Tinomatambudziko atinosangana nawo tofanira kuyanzwisisa iwayo. Kwaya dzimwe chechi munongoisa zvigemenzi zvenyu mudenga umo, kuisa manhindikini enyu mangirozi dzenyu dzamunenge muchiti ndongirozi machira matsvuku mudenga. Iwe woda kusajira dzvuku mudenga, chechi yako yakakosha zvakadii munyika mangu. Kana uchida unogona kuenda kuita kwamutumba pamwe ndokwazvinodiwa, asi mangu munomanyamaru pano. Zvakafanana unenge unobvunzira simukai warastamini. Unenge unobvunzira rako so. Rimwe racho rinenge rotsvina. Uye norikudai unenge unobvunzira rako rakanaka zvako. But kuya bvunzira rotsvina kundobdzinga. Next, ipe nyaya toni. Ndivhore mvura yangu itoni. Nyaya yangu inini iri pakuti mukuwasha wangu agara nenyanzvadzi yangu mukuru anosvika makumi maviri. Saka kugara kwawaita kubva pakashaya baba wangu, mukuwasha wangu anenge kuteerera kaakuita. Pandinoenda kukwira bhazi ndichidzokera kubasa ndoshanda kuSouth Africa. Kumba kwangu anokuita kuti akangonesana nemukadzi wake vototinhana vaenda kumba kune mwana osikotura mwana wangu kune mwana wangu inini anoenda kuchikoro kuti atezva mutoro wenyu. Mwana wangu ondifonera ndokwira bhazi ndouya kuno. Ndasvika inini anoita kunge munhu akadzikira. Zvakaitika katatu. Gore rino kutaura kwatiri kutoita iko kuno muna April zvakadaro futi. Ndobva ndatota kutengerwa tiketi kuno ndakasina mari. Ndobva ndauya. Nyiri akaita zvinhu paground chaipo chaipo. Ndozvatikugadzirisa. Uyu murume uyu iye mukuwasha wangu musi wechina ndakaenda kumba kwake ndichida kumudzidzisa nenyaya yengoro yababa wangu yakapararira kwaari. Kumashure kwangati ndobhadhara akandipa $100. Ndaida kuti ndinobvunza 200. Mashoko akazonditaurira acho ndo akanyanya kuzondibata zvakanyanya, nokuti kana achituka murume anotuka negora rababa wangu chinyarara kutaurira nemukadzi wake because havasi kugara zvakanaka. Havasi kugara zvakanaka nomukadzi. Tanga wapedza yako pfuma tichedze mukadzi wako. Ari mberi mwana wako? Aripo. Muudze kuti pfuma yangu kukwasha. Pamusoro pazvo Changamire ane ngoro yakaparadza yababa wangu kare. Saka ndiri ndikaenda ndichimubvunza masitories acho akangowanda. Chimbomira ndichange tashanda yepfuma. Ainditai mazuva maimuda siteri kumba ngoro. Right? Pindurai. Panyaya yepfuma ndofunga ndakati zvikutsvaga pamapedzisa kukurukura nyaya iyi pamusoro pamwe naatizora wangu makanditi kana vakambogumisa ndiwo nokuti ndakanga ndavaratidza dzimwe mombe vakandimisa vachini chanotaurira amai kudenda ndipo vaenda kudenda apo vataura amai vavo vakabvadzirwa vachiti hazvina kuita zvakanaka chimbomirai. From there havana kuzodzoka. Ndakatozoshama kureva vadzoka kudare paipai vakandireva nekudare asina kuramba kwapafuma. Yesinei makanditi zvino kana wanga usina kuramba kupafuma chimbobudisa toni imwe ndopa ndakabudisa ndakaisa pangopera ndifunga 8 weeks yeti nhasi ndatoshanda vadzoka futi ndafuma ndinotsvagawo Changamire ndiri kuti kune zvakasara mutsiza atizva ndinotsvaga mari ndinokupai pfuma. Kuna mambo ndokaunombera kuna atizvaombera atizva ndinotsvagira pfuma ndinokupai wakachena
taura ine zvari kutaura murume uyu ndezvekunyepa. Hapana imombe dzipi dzinoda kuendwa kuna amai. Hapana mombe dzaakamboya nadzo ndikamumisa uyu. Asi kuti chakazoita nduwe kuno kudare kudzingidza hanzvadzi yangu nedemo kumba kwake. Ndopandikazoti zviri nandiende kudare, dare rikati iwe bhadhara, akati ndini 150. Ndikuyoka mukati osodzoka pano musi wa9 ine zvinobatika. Asi iye musi wa9 wacho haana kuuya pano. Musi wa7 tichiti 9 tiri kuuya kudare akadzinga kuti hanzvadzi yangu nedemo. Patikazouya kuno kudare hanzvadzi yangu haina kutorera kumba kwayo. Saka murume uyu anda kuchenjera pakutaura uku. Anotapira mukana. Yes. Alright, iwe mbodzoka kumashure mwana wako una ere? Hongu ari pano. Uya kunotudze tudzeru kuti unopatika tugafambira ukafamba ere? Takakuti muende kumurume mbamaita join venture chechimwa chete since pai chii chiri kuitika taura tizwe. Magariro acho anotambaruka. Ari kuita sei? Shondora amati tiende kumba. Makavaudza kuti muende nemhuri kumba. Tasvika kumba ndobva vafona vachitirongedzai zvinhu zvese. Ndikati munouya imi moita sei motaura nehanzvadzi nekuti ndiri kugara pamba yehanzvadzi. Ndobva vazofona vana mbuya vanga vanawo. Ndobva vataura kuti makazungaira mamuzi ekumba kwenyu here mimi. Muda kuitirwa zvirango zvekuti ndiuye kumba kuno kutorai mamuzi ere kumba kwenyu. Ndobva vazouya umwe musi kuseni. Ndobva vati saka maronga zvipi. Ndobva ndati ndakamirira imimi kuti mutaure chi nehanzvadzi kuti ndoda mhuri yangu. Zvikati kana makuda kuuya kumba kwenyu mutaure. Saka unobvira kuseni. Ndakaenda. Waenda chii chakazoitika? Ndaenda Shondora kuti ndifika kuno pakangobva kumadziro kwavanga vari vachichaisa foni kunobva wako vanochaisa vari. Ndobva watanga kutaura nyaya yemwana. Pane mwana asiri kugara kumba uko, mwana musikana mukuru. Ndobva watanga kutaura nyaya yekuti anga aenda kunotongwa nabanguru. Saka pavakatongana ini handauziva kuti vakatongana kuti kudini. Ndobva wasvika ndobva kutanga kutaura nyaya dzekumashure dzaakamboita mwana uye. Zvanzi manje ini panapa handidi kumuona. Mwana iyeyu akamboda kundirova akabudira asina kupfeka. Saka imimi makada kuudza vanhu kuti hamuna kuzviona here. Ndobva ndaramba ndakanyarara zvanzi pamakaramba makanyarara ini handitaure nemudzimu panapa. Chibuda imba munomu. Ini ndobva ndabuda mumba muye ndobva ndatoenda kumba kunorara kwandakanorara kwemuroora wangu. Kubva musi wawakaenda kana bonde hamuna kuita? Ranga riri bonde rerudo here? Chandinobvunzira ndechekuti unoziva chinonzi chimoto. Chinoti pamusoro chinoiswa moto, pasi chetu pachi moto. Saka iwe ndione kuziva kuti uri kupiswa iwe ndausi kupiswa. Saka ndakubvunza kuti bonde ranga ringosesekedza here kana kuti ranga richifaya? Ndobvunza wako. Ava vanasaka ine handiseki. Kusesekedza nekuti havatorara pamba dzimwe nguva. Ini handivabvunza kuti mari rakupi. Vanongouya vachingotaura zvavanenge vataura. Ini ndingosiyanawo nazvo. Nguva dzacho dzavanouya nguva zhinji vanouya kama12 dzeusiku. Saka nditokuona kuti magariro ndiri kutombanikidza munhu kuti ndigare naye nokuti mamwe mashoko avanotaura vachitotaura kuti musi wandaenda kumba kwacho ikoko vakaudza ambuya vatakaenda navo kati ava mauya navo zvenyu asina handina basa navo ndongoti nebasa nevana vangu ndovandikungoda kuti ndovandiri kuda ava ndanganya basa navo. Panotova nomumwe wandikutoda kuti agare pamba panapa. Unomwe musiyero wakabochera pendirani? Unombowacha zvako? Ndowacha. Mwaina wacho mwainiri? Asi yende asikabate zvakanaka. Tuuze tinzwa kuteeresa wanengera chokwadi. Chakamira pamusoro. Ndinogamuchira mazwi ekuti patakabva muno mudare makatibaranidza maoko makati chirwaya pasi muende kumba. Havana kuenda kumba vakaenda kumba kwababa vavo. Ndiko kumba here kwavakaenda. Taura ndichikumbwa. Ndechekutanga. Pavakazouya kumba kwacho ndakagava ndagamuchira nemufaro ini. Zvokusesekedza handizoti zvokusesekedza nezvisiri zvokusesekedza. Ndoda kuti vajeveserera kuti zvokusesekedza zvinoperera apa asi chaizvo zvinoperera apa. Rega ndibada kupindura. Tinowirira kuti bonde rinobvira kuseni. Tinowirira kuti bonde rinobvira kuseni. Muchiri plan. Munonge matononokera kuti pakumidza kudoka nokuti pano vana tapinda muchigiya nokuti bonde renge chifamba. Ichokwadi. Right. Saka nako rakabvira nguva. Harangu kana masikati unogona Jeni, tinowirira naye kuti
mukadzi achienda kogeza iwe unokodzere kumutera usvika mutoda kumukwesha musana ndinotombozviita kana kupukuta kumusana kakawanda. pane zvimwe kazvinotaurwa asi ndiyatosiya pano nyaya nyaya ndikuona yakanetsa pamusoro nyaya ndikuona yavangandipomere ndogamuchira ndiye mwanasikana wavari kuti ndakavabvunza kuti paakabuda mumba make achiuya akabata puranga kwandiri nyaya yechechi vachiri kunamata kwaharvest time yanetsa. Akabuda asina kupfeka akabata pendi akabata brandaring. Ava vakatarisana neni kureva kuti vaiona mwana ari kugotsi asina kupfeka akashama. Ndopandabvunza naye amapasi mwana uyu ndichagara sei naye pano nokuti mashure mira jeni iwe jeni nomukadzi wako mise kudai panzi ngokudai panzi